tiri pagore rekungangurwa nekusungwa kwevanhu ikoko nhasi tiri kutambira shoko. Pane hwana atotorwa former Zanupf MP for Chegu 2 West uyo anonzi Dexter Nduna ari kusungirwa nyaya iri kunzi hanzi obstructing of justice. Nyaya yake iri kunetsa panapa ndeyekuti zvona ari kunzi akakanganisa vakomana vanenge vane zvikwereti zvavo, saka papa messenger of court achida kutora mota yake nechikwereti nyaya yechikwereti che41,000, saka papa ada kutorwa fortune, saka mukomana ndopa akabva aramba akanzi haasi hatingamboite zvinhu zvakadhakodaro. So nyaya yacho manje chikuitika ndekuti papa uda kutorwa kwenhingirikini mukomana avharidzira akati hazviite, akatothreatina kuti haimi ndokubuditsira imbwa imi ndokupedzisai nembwa panapa. Unongoziva zvinongoita vakomana veZanupf like that guy akabvira kudhara zvekuthreatina anozvidezvo akamboita kumbothreatina kuti inini ndokuraya muparliament, ndakatoraya mwana ndisingazive. You know, if you still remember and it's on record, ina nditaure zvinhu zvekuti ndechingotaura zvinhu zvekutanga kuti ndoitanga pamwe ndikuvenga munhu nenyaya yekuti munhu weZanupf chichi, but now asangana nebande rake ende chinoitika pamutemo weobstructing justice kana ikanyatsobatwa nayo mhosva chaizvo anogona kutongwa nemutongo wake we5 years waanogona kupuwa, kureva kuti mukomana anozobuda takunopinda 2030 ipapo ndopa anogona kutobuda mujeri. This is the situation iri kuitika izvo. So last time akatombosungwa vakomana vacho nenyaya yekusungwa it's something chekuti havasi kutombovhunduka kusungwa, but izvezvo asangana nekumwe kusungwa futi. Handisi kuziva kuti zviri kunyanya kuperera papi kana kuti chii chiri kunyatsoitika. Ndangoti ndingopfuura nepanapa mhuri yeZimbabwe, mamwe maupdates akakosha kuti vanhu tigare tazivisana zvinhu zvinenge zvirimo munyika, so that musazoti kulendi uri kuita uchijambira dzimwe nyaya. Handisi kuzojambira, ndicharamba ndichingokuzivisai ndichingokuudzai kuti ningi nhasi asungwa, ningi nhasi adaiso, so that pane zvimwe zvinenge zvichazouya munoramba muri in touch of Kulian TV, in touch with Kulian TV, kakutira kuti mungoziva kuti vakomana vari kubata basa. Saka thank you so much. Ndo update yandangoti ndingokubatirai mhuri yeZimbabwe ende skwerai muzuva renyu zvakanaka.